Mashi, Badzamshin. Look at Kanoti. Alright, Tata, shout out. Funza vabereke nemi amazangu munorasireye chipo chisina mumwe iwe mubereke newe amayangu vana vakakosha Pasti phone chifa buruka mukombi shnetsana devna windi chichenje one padobi kaburuka bebrangara garne check back seat complexion eton pokelo kana keli kumalo pa rhythm city kaburuka tikafamba tese phone number nomboramba shnetero shesengo tini kadesa chinja face pa champimba ngamsepinda pa gate pa waka things chando zokuona ndakurara nikafonera kacha doko na mangwana aznotora nguya kareba murudo night ngatanyuro tange kiwi kana get etata kuvashanyira timi chidwanzire chitina baby tikafana ngumadziwa ni makararwa tikadana nazvokutana mugesa ngautogayo ndakapfuhirwa aifamnogara kana matronge munhani mwewe china pandikabhaisa ndikachita bhebu bva kusita svika kumutupo mawana akazotangisa pakati malove ndane mimba chibeja chirwika ripere ndendauya kwenyu kumba ndikatosapfeke bvisa nhumbu bhebi ndobvaramba achitaura chema sikauti kutaura zvateta taitamba padeni pangu akasvika friday the 13th ainezi mutumba akapfeka hema bed certificate ateta wandidzingakumba undimuramba ndaikwanisa cosbebok ndaimudisa tikagara pasi tikandozviripo skandeti tinonyoresa ndikashamusika pandikaona pabethrak painestara mai vangu ndopandikazorisika mabasa eri madhudananzvadzi yangu nemi amazangu munorasireye chipo chisina mumwe iwe mubereke newe amayangu vana vakakosha atadzeyi mwana atadzeyi mwana say no ichi true story manje ichi said love story chakatotambika chero makasabhelievha mabeb taita yese yese taipinda pese pese but I'm a one cause pampaina ndokuzozviblame inino iziya I still remember bebachindibvunza kuti ndoira chii ngati bebi ndoitanga skill yemubucha ndoira gumbo but pandakazoziva kuti wandefunga kuti ndiacheta mai vevana anga ari mwana wamai zvakandiboha kusvika pekupedzesera ende ndakwanisa ita zvinhu two that is kurekoda this song bevabvacommita society Say no to child abuse. Say no to child abuse. Say no, say no.